Gezi wemaovhets odedzera kuti ED must step down with immediate effect. Asi kudzokera kumashure ari kudedzera kuti kana asingadi kubuda pachigaro taakuzoshandisa jende. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscriber, welcome back. So guys, ndio nyaya iripo. Tera yamunzwa tanga achiti kudi achienderera mberi ari kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata. I am deeply sorry we replaced Mugabe with a monster, a korokoza. It is us who gave you Mnangagwa. We put you in State House with the hope that he would reset our country on a path of recovery, respect the constitution, and give our people hope. As soon as he had the taste of power, he escalated corruption, forgot the people, and remembered only his family. Mnangagwa is also surrendered state power to his wife and children. Vanhu vakavhoterwa shuwa havarari vachifunga kuti toita sei kuti tiomesere masi, because there are no jobs. People are working as vendors to feed their families. Civil servants are now civil slaves, working for peanuts. What kind of reward system do we have that does not recognize skill? What kind of witchcraft is that? In all this madness, the son of Mnangagwa, a mere soldier, drives to work in a Rolls Royce. How does this make other soldiers feel? Even the army generals, a dedicated man in uniform, can't afford that car. Where is that money coming from? We are ashamed that our people can begin to say 45 years after independence that Smith was better. We can't allow a few people to rubbish our contribution to the freedom of this country. My last statement is to say, Mnangagwa, you have failed this nation. You have failed us. And redeem yourself by doing the right thing. Step down. Free this country from incompetence. Ndiri kutaurira comrade imwimwi vana vake nemudzimai, taurirai baba kuti zvakwana. Nyika haina kumira mushe. Musafurirana zvenhema muchifurirwa namatsotsa. Zimbabwe is just time for action. Let's act now. We are the new 2030. You can say what you want, you 2030 is bullshit to you. This is our game. Murikuenda mesi. But my members have they are suffering. Nezvinoti vana bhoki vaiombera kana tazodzinga vanagarwe mai tavapfekedza masaga vanenge vachiombera futi. There are people with no principles. Zvabuda pachena kuti ZANU-PF ine vanhu vasina maprinciples, vanhu vokuombera. Kana even zvakaipa havakwanisi kudzorana, vanongoombera. Tinoda Zimbabwe ine vanhu vakabatana, tobvisa matambudziko ekushupika munyika medu. Imwimwi vana Jonathan Moyo naDakasikuwere, dzokai. We want vanhu vese vakavictimizwa kuti vadzoke. Uyu munhu uyu akashandisa vanhu kucholoto akavaramba vana Jonathan. He is a user. This time maZimbabweans toda kubatana. Isu mawo veterans hatina kunorwira tribe. Torega nyika ichienda kumatsotsi. You can call us names. We don't care. Hatina kana basa naizvozvo, but chokwadi chiripo ndichokuti muri kuenda muchida musingadi. Vamwe vanhu vanoti tiri zvibhoki. What. Iwe mpana iwewe ka. Iwe mupengo kwamurehwa iwe. Zvibate. Wautapira unonyudza. We are warning you seriously. Bvunza vamwe vako vaifarisa vakazowanikwa vakapfeka masaga. Tokupfekedza saga manje. Ramba wachipaparika uchidaro. Unotaura kuti tiri mabhoki isusu. Iwewe pakati maiwewe chimbwa mupengo iwe. Bullshit. Isa hapana munhu anotituma. Siyai General Chiwenga alone. Chief hwenje vazoipindirawo vaive kunzi vanotadza kudya mabhurumengo gore rino. Vaipindira vachimira naED vachiimba ngoma yavo Terera yamunzwa. Kuramba kwego kumagumo kune nyaya kapa masvingo apa poda kafaideti vana sipo inga itongwe pa WhatsApp taurirai Geza kastoboy ona tika itongwe pa WhatsApp ameona shumba yakanyarara ofunga kuti ina view mira nyerere vana poshiwa ita face ona shumba vaitungwa vachiombera ava vatokanga maita face ona shumba vaitungwa
kuramba kwegoko kumagumo kune nyaya akapa masvingo apa poda kafaideti vana sipo